Hello guys, murisei, so terrible. So ndo hotel matiri kugara muno saka this is 5-star hotel. Satenda kure ndo hotel medu matiri kugara muno. Take a look kuti makamira sei. Muno muti nehembe dzedu dzakasviba. Munokwanisa kuwacha. And muno ndo toilet. Chida kugeza mazino zvacho. Tobva apo ndipo pachapuchepa. Tobva takananga kuno mu kitchen. Mu kitchen macho muno ndo dining. Maninge tichenda na family kedu. Saka apa tachitenge chikafu chedu apa. Chikafu chemuno tachitadza guys. Chikafu chemuno tachitadza tirongonogugula kuti tione kuti totenga chii chatinoona ndo chinotitira. Don't forget kuti sky path. Yeah. Civils ndo kutibatsira kutsvaga chikafu chese. Kutibatsira guys. Izvezvi ndingada kutaura kuti chikafu ichi chaordwa nemunhu ari kuzimu. Ari kuZimbabwe. Sky path, yes. Sky path. Ndo iri kungoorder chikafu chichingoya tonze ndeye munotambira chikafu chenyu chasvika chapado. Sky path guys iri kuita mabasa aya. Saka tobva munomu takagara sefamily tichida kuona TV tirongoona family. Ombokuratidzai kudenga kwatiri. Panapa tiri denga mbomheka tiri mudenga. You see? Ameno tiri number 20. Anditi? This is number 20. Room yatiri ino. Yes, number 20. Tarisai pasi muone tiri kure mudenga chekuti totona pamusoro pemamwe marufu. Tobaenda ku bedroom kwedu. Bedroom. This is our bedroom. Right. Ambeda pedu bang bed rakiki na meno kinki anoti Christian. Toba koko. I'm my old room. Is my old room. Muno. Ndo toilet ya daddy na mama ino. Iyo toilet ya moni. Poko growera. Ndo toilet ya daddy na mama ino. Muno ndo toilet mangu na daddy. Muno. Toba muno takuchenda kuchena imwe bath. This is our bathroom. No bathroom ready. Mbreno kudapo. Yeah. I just go to down. Oh, right. Right. The bathroom reserve. The bathroom reserve. Uchida kugeza apa. Ndiwe isarira kutoda kugezera kupo. Ndimo medu munomu. Iri zitambo. So guys, mapinziro mdiwa wanga chikuudzai pamira kaita hotel yedu. It's a 5-star hotel. Is quite a bit expensive zvakanyanya. But isu takango sacrifice tikati. Sezvo toda kungono enjoy. Rekati ngogara tatongo sacrifice madhira acho ese. Tongoita zvinhu zvedu kawana ndimazvona manje. Saka this hotel is very beautiful. Ndofunga tikawana mukana tichakuratidzai kuti how outside it looks like. You will love it. Muone muno wake. Muone muno wake. Uno muone muno wake. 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 Mapea. Zinjiwa. Guys, look at this place.
You will love it. Look at this place. You will love it. So guys, murisei so terrible. So ndo muhotel matiri kugara muno saka this is 5-star hotel. Satenda kure ndo muhotel medu matiri kugara muno. Take a look kuti makamira sei. Muno muti nehembe dzedu dzakasviba. Tinokwanisa kuwacha. And muno ndo toilet. Chida kugeza mazino zvacho. Tobva apo ndipo pachakuchipa. Tobva takananga kuno mukitchen. Kuno mukitchen macho muno. Muno ndo mudani. Maninge tichitenda saka family kedu. Saka apa tachitenge chikafu chedu apa. Chikafu chemuno tachitadza guys. Chikafu chemuno tachitadza tiringonogugula kuti tione kuti totenga chii chatinoona ndo chinotitira. Don't forget kuti sky path. Yeah. Civilians ndoweri kutibatsira kutsvaga chikafu chese. Kutibatsira guys. Izvezvi ndingada kutarira kuti chikafu ichi chaordwa nemunhu ari kuZimbabwe. Skypath, yes. Skypath. Ndo iri kungoorder chikafu chichingoya tonze ndee munotambira chikafu chenyu chasvika chapado. Skypath guys iri kuita mabasa aya. Saka tobva munomu takagara sefamily tichida kuona TV netirongona family. Ongokuratidzai kudenga kwatiri. Panapa tiri mudenga mbomheka tiri mudenga. You see? Ameno tiri number 20. Anditi? This is number 20. Room yatiri ino. Yes, number 20. Tarisai pasi muone tiri kure mudenga chekuti totona pamusoro pemamwe marufu. Toboenda kubedroom kwedu. Bedroom. This is our bedroom. Right. Ambeda pedu bangi bedra kiki na meno kiki not Christian. Toba ikoko. Ay ma wardrobe. Esa. Ma wardrobe. Muno